Right. Zimbabwe. Mhuri yedzimba dzamabwe. Ndati regai ndimhanye paEpworth apa. Tikunzirei chirongwa chenyu chamunofarira Bishu reality show. Ndaona vanhu vakawanda vengu vakuchema mucomment section, vamwe vachiuya kuinbox chaiko vachiti ko show yedu yagarisa isingabude nemhaka yei. Ndakati aiwa zvika kunonoka zviriwe kuti zvaramba. Pane zvenge zvichiitika zvakambokonzesa kuti timbotore madays akawanda tisingaburitse, but aiwa apa tadzoka zvakare by public demand. Muenzi wedu wanhasi zitori ziselebu ndofunga maakumuziva kuda zviri sei? Ndirireiti amenemi kuno kubho zvekuti kokurova kudai kumana musazodaro teta kutobhoekana nazvo techingoti komukoma chibanda kurova kudai so wambonyanyoita seiko. Ndosaka tati nhasi regai timbokutsikai timbonzwa kuti nhasi totaura nyaya dzipi dzinganakidze nekudakadza dzinobhohwa. Amen. Saka nhasi tauya panapa ine nyaya ndinayo. Nyaya iyi ine kundibhohwa kwayakaita. Ndosati regai ndimboya panapa ndimbotaura hangu ndiri pano. Last week but one. Nemukomana wangu andaitisana naye. Mukomana yakandibhohwa. Akauya kuri kuma 33. Saka ndaiomba kwefriend yangu ndakagara panze. Saka tiri pamba pefriend yangu pana mai vanoruka musoro pamberi pacho. Ndobva wandidedza mukomana yanga akadhakwa. Kasitaura kudhakwa kutaura kunonzi kudhakwa. Saka mai wakabva wandidedza wanditi ona baba wekumba kwako wauya. Mandati alright ndavaona. Saka mukomana ndakamutaudza ndiri pamba pefriend yangu semhene yangu. Vandamuti kosha uyakatinzwe ndiri panapa. Haana kundidaira. Ndobva dzika neroad. Ini ndandakuteera mumashure. Mai vaindisukira maplates angu achiteera mumashure akatakura dish. Vandasvika akanomira padho akatadza kupinda mumba. Nekuti ndakamuvha zvinhu zvese zvakasvika kudho ndaitsvaira. Ndobva asvika vhamira padho. Vandanosvika pamba vandamuti ko iwe ndiri kutaudza ukundiignore sei ndiri mumashure mako uchiuya uzomira padho pangu. Zvikanzi zvinenewe izvozvo. Vandati saka nhasi wauya uine nyaya yezvikanzi nyaya ndinayo panapa yenyaya yekuti ndabirwa mari yangu. Saka ndauya kuti ndikuudze iwewe haundisiye. Hande tinoita sei? Tinotora mari kune munhu anotorera mari yangu. Vandati ina handikwanisi kuita nyaya dzipi? Nyaya idzodzo. Saka mukomana uyu nekudhakwa akabva agara pasi. Agara pasi ndobva atodona. Ndobva ndanzi nevamwe amai wangu wauyo wachida mari yavo, ko wadi kusimudza munhu muise pai mumba? Vandati no netsvina yainayo kuti apinde mumba mangu hazvitei hazviite. Mukomana akarara zvake zvekusvika kuma 6. Ndapedza kugeza ndagadzirira kase munhu akuda kuenda kubasa kwake. Ndopandakava ndati kune friend yangu ndoneroshura riri pano apa angaita weti mabhurukwa achitopotopo indogara padhuze nerodi pamba pangu hapana juraho. Vanhu varongoti ko murume wenyu mamuita sei madi kumuisa mumba? Ndopandakati kune shamwari yangu shamwari izvo apa atsvagike mari munhu yaari papi ari apa. Ini nhasi handisi kubuda kuenda kutauni. Ngati ndibatsire kuti musumudze tinomuisa kuseri kwakawanda arare zvake kupi ikoko nokuti tsvina yainaye hazvite kuti apinde mumba mangu plus ari kungozviwetera. Saka patakanomubata akavhamuka vanditi ungandidaro neshuwa nezvauri kundiita. Vandati ndakuita seiko? Ko iwe wabva uko wakadhakwa uchiuya pakanaka mumba pangu udei? Chienda kupi kumba kwako? Ndopa akabva anoburutsa bhegi rake. Ndobva atarisa mamwine jaketi rejini. Vaariona vaabereka bhegi rake vaasecha mumahumu make. Foni haana mari haana. Zvikanzi kuda wandibira mari yangu nefoni yangu. Ndipe foni yangu. Ndakashaudwa pamba pandogara ini padhuze pane college iripo kachikoro. Ndakashaudwa kusvika vanhu vamira panze achitukirira achinditi mbavha ndipe foni yangu. Saka ndakabva ndati ina handina kumbokutorera foni yako, rega ndichifona nhamba dzako nefoni yangu tinzwe kuti anodaira foni ndiani. Zveshuwa takafona pekutanga haina kudairwa, kechitu haina kudairwa, kechi3 ndobva yakatwa.
ndivana muti foni yako iri kuringa haisi kuringa iri mumba mangu saka pava pasvika umwe murume aiti ndiri mukoma wake chii chiri kuitika bva ndatovatsanangurira kuti mukuona zvaitika nyaya iripo ndekudai ini munhu ndinombokechana naye saka nhasi akunditi andipe foni yangu ndipe mari yangu asi pasvika pana asvika chiti ndabirwa mari yangu ndiperekedzowo unondibatsirawo saka ini handichaziva kuti ari kuda kuzama kundiitira sei ndopa wakati alright tozotaura mangwana regai ndimutakure titese tiende saka wakabva wakwidza nerodhi bva wananga kubooster ndobva wadzoka bva wati mazoita sei ndikati inini zvinhu zvake handina imimi itai zvamune maita sei mafunga foni yake akatombondisiyira 2 times panapo achiiwana akadhakwa ende pamwe pacho kana andisiyira akadhakwa handidzime foni yake ikati kana isisina moto ndotoendesa kuchaja nokuti ndenichitoziva kuti achatsvaga chi foni yake alright vaenda kumba kwavo mangwana makuseni mukoma wacho ndowakauya vati makazodii ndikati hapana zvandakamboita masikati acho nhamba dzake bva dzandifonera ndibva ndadaira foni bva ndati ndiwe udhaire svikanzi ano akasiya foni yake kuno but aiwe munhu wechirume akandisiyira foni yake saka kana auya muri kuda kuzotaura naye ndikati kana auya mumudzi kuti uri kutsvagwa nakuda ndine mawindow frame handiri kuda kuita sei anoda kugadzirirwa nemadoor frame zvikanzi it's okay ndobva vaenda iye akazoyara adheri chi3 ndobva asvika ari soba zvikanzi gogoi ndikati ehoi pindai vapinda ndikati mamuka sei zvikati tamuka kana mamukawo ndikati tokubatsira inei tobatsirana sei zvikati ndokumbiro foni nemari iri mupochi yefoni pane mari yebasa yakapinda mufoni bva ndanoitora saka ndakaisa mupochi ndomairi ndokumbiro foni vandati foni iwewe zvauri kuti foni yako ndini ndinayo wakasiya foni yako kupi ndoda kuti unyatsonditsanangura kuti iwewe pawakauya panapa waibva kupi ndopa akanditi inini memori yangu ndakapedzisira kuziva ndiri kwachiremba ndikati matukiro awakandiita haana undifadza kubva nhasi ndoda kuti usandifonere usanditaudze usauye pamba pangu ndobva ndamutsanangurira nyaya yemaitiro akandiita ndopa akanditi ndokumbira ruregerero kuda handina kumboziva kuti ndo zvandakaita mukoma wangu ndowatondiudza kuti ndakakuona uri pamba pemusikana anonzi kuda ndopa ndakakutora muchinetsana ndikati iwe foni yako ndakaifona haina kudayirwa but munhu uyu akazofona back kwandiri achiti hanzi ari kuziva kwaasiya foni yake saka kana auya ndinomuti chifa ndatomupa order randakaita sei randakamupa zvikanzi alright so rako nezvakaitika regai inini foni ndiri kuifona asi haisi kuita sei haisi kudayirwa regai ndiro saka zvinhu zvakandibhowa zvokuti musi waakauya ari soba iwoyo ka ndakada kumuratidza kuti zvawakandiita zvakandibhowa takanetsana takazodzoka takuita zvekutonetsana ndichimuti iwewe wakandithreaten inini chandiri kumbira ndoda kuti foni yako pauchazoiwana isu tiri taakupolisi ndavhurisa chii dhoketi saka handiitese ndopa akanditi kuda usadaro chinhu chandakazongozvidzora ndaitoda zvemaoko zveshiwa musi uyu ndakazongotora bhaketi remvura vandamudira vandati handina kuda kuzviita wakadhakwa ndati ndikuitire uri soba kuitira mangwana ndobva abuda vaenda saka inyaya yakandibhohwa yakandishungurudza zvokuti munhu ikoyo handiziye kuti tichaonana here yanga iri mbene yangu asi zvinhu zvakangondirwadza ndonyaya yandauya nayo panapa nhasi hauna kuzotiwanisa mukana wokuisa intro kavabva wangomhanya munyaya right in case wasangana nevhidhiyo ino yekari kekutanga kuda munhu anotengesa bonde ari kunzvimbo yeEpwete handiti ka ndiri kunyepere kwete ichokwadi ndo zvandiri ndo zvinhu zvandakangono zvingori easy kutsvaka mari nazvo saka kuti ndichisiya zvinhu zvinongondiremera zvakafanana nepandiri panapa mukoma chibandi nenyaya yakandibata iri kundibhohwa nyaya iyoyo zvokuti ndikaifunga inyaya yekuti mafriends angu anozondidzora zvokuti musi wacho ndakatombofunga hangu kuti bheta nditenge piritsi rangu regonzo ndimwe how do you feel kuti munhu anoti nyaya dzatiri kudiscasa panapa ini ndinotoziva kuti mama vangu nyaya idzi hadzisviki zvekudaro
Animukona. Plus inini ndine maudziro anandichazowaita kuti ndo zvandakaita sei zvandakaita munhu omhanya kuenda kuna mama wangu inini onovaudza kuti mwana wenyu ari kubuda pachibanda media ari kuita pafacebook inonzi ndikati saka inini zvinhu zviri kundibhowa muso wacho mai vangu inini zvavakaita vakauya kuno ndatofonera nesister yangu zvikanzi mama waita sei wakwira wauya ikoko watondifonera zvechokwadi mwanangu ndasvika muHarare saka zvandiri kuita ndikumboenda kunhamo kuchitungwiza ndabva kunhamo ndokufonera mangwana uya tosangana tombotaura zveshuwa ndakafara semubereki angauyo kunoku musi iyoyo ndakarara ndichigadzirira zvinhu zvangu mai vangu havana kufona mangwana acho ndiri kungotenga zvinhu zvangu chete ndichiisa mumba ndichiti aiwa mai vangu vanofanira kuenda kumusha waine wayachifara dei rechi3 ndopandakavafonera ari manheru vandati ko mama mazodii zvikanzi pane kwandiri ndichakufonera kana ndakwenda waiwe kumba kweimwe hanzvadzi yangu vandati it's okay ndobva dei rechi4 dei rechi5 wakundifonera kuti ndiri murengi kana uchida kundiona mhanya izvezvi ndatokwira bhazi kuenda kumusha ndobva ndati endai ndomhindura yandakaita sei yandakavapa pfungwa dzangu dzakatongomhanya dzega musi wekutanga pawakandifonera wachindini ndiri kuMupare ndina sekuru Ningi vandatoziva kuti shame mama kusafona kwauri kuita mazuva ese apa ndiri kuzvifunga ndiri ndega inyaya yekuti sekuru wakambofonera sisi kumusha wachiwatiko ari kuzviitirei but inini kundibvunza kuti ari kuzviitirei inini ndinoda kutaura panapa mhuri yeZimbabwe ichinzwa ndinonyadzisa inini sekuru wangu ngawasambofa wakaita zvavari kuita zvekudza mai vangu inini shuwa ndovataura zita ravo nezvese ini handikwanise kuromba ndokwanisa kushambadza zvanditori ndomatsvagira angu mari saka inini mungandikombene mimimi zvenyu zvamunoita zvekuromba inini handikwanise kuita izvozvo nokuti handidi ropa revanhu handidi kuuraya ndikuzofa ndichitambudzika nekuda kwevanhu vanoenda uraya saka vanhu ngavasade kunditsvaga vanhu vakaramba vachinditsvaga vachiudza mai vangu sina basa inini ndichazouya pano ndotaura zita rako nezvaunoita kuti upfumi hwauinawo ukuhwana sei ende ndozviita kana tine kwatechikwanisa kuenda kana tichisungisa kana tichiita sei tozoona kuti anonyora ndiani nokuti hazvina kutondifadza haufaniri kuudza mai vangu masecrets angu aunenge waona iwe utoriwo hure uri kutsvage ikoko kuchirongwa chemahure saka takafanana iwe uri kuzvitsvaga unodzidzei pazviri kuzvida handiti inini ndiri kuzviita kuzvida handina kutumwa handina kufoswa handina kubatirwa rekeni nekuti inini ndakatoona kutoti regai ndiende ndinonyatsozviitira zvinhu zvangu ndomatsvagira ndiri kuita mari saka munhu akaita mai vangu hazvina kumbondinakidza zvekuudza mai vangu nyaya dzakadaro idzodzo indaiziya maudzira ndandichazovaita uyezve ndauya panapa inini ndagara panapa tiri kutaura nyaya dzedu dzatiri kutaura unondiudza kuti uri kushandiswa mahara wakamboya muhomwe mangu ukaona kuti muine mari ndabva panapa zvekuti ungandiudze kuti kushandiswa mahara handishandiswe mahara nditori nemabhenefits angu andiri kuwana pano ekuti mai vangu nababa vangu ndogona kuzotoaendesa mberi kuti waitisa upenyu hwakanaka nezvandiri kutoita pano zvakashoreka asi zvine pandiri inini zvine zvazviri kutondibatsira saka nerimwe nerezuva unogona kuzoona mai vangu wakukuvenga ndavaitira zvakanaka ende mai vangu zvawakaudza uchifungidzira kuti isecret haisi secret vakazondizisa asi vakandizisa neimwe nzira vane munhu wavo wawakatoudza kuti ndo zviri kuitwa nemwana wangu munhu yeye vaandiudzawo sistrani ndo zvataurwa nani namoms it's okay ndakazvinzwa asi ndiruda kumboona kuti akakosha ndiani usekuru neni mwana wemudumbu tichasangana alright inga zvakaoma saka ukama hwenyu so kutaura kunoko namoms wenyu wakamira sei sofa inini handidi kunyepere mukoma chibanda inini handiziye kuti mai vangu wakandibereka sei ndakamira sei inini ukangondiratidza tumatrue colors twako tokuti kandi waboekana ndokusiya nekuboekana kwani kwako ndozomirira musi waunenge wakuita sei wakundida
ndozvandakamirira. Izvezvizvo harizi inini ndirizi handitauri ndonyarara. Inini zvandandambofunga ndine zvinhu zvangu, ndine grocery rangu remukando, ndotambawo mukando muchibasa changu tichitengerana magrocery. Tinoshare 4 months dzega dzega. Saka ndine grocery rangu ratakashare naApril randakaisawo pakanaka. Ndine mablankets angu andinawo andakaisawo pakaita sei pakanaka. Nini pfungwa dzangu andiyo wakaudzwa nemwana wehanzvadzi yawo vazvigamuchira. Saka ini pfungwa dzangu ivo sekuudzwa kwakaita nematorero awo akazviita, ini noona nangoti ndichangokwanisa kusimuka nezvinhu zvangu. Munhu wandichakwanisa kuwanzira masini ipapo ndimudhara wangu, nokuti havana zvawakataura, handina zvandiri kuziva, havana mwana akavabudza, havana zvawakandibvunza. Ndongoenda ndongonoti dedhini ndandayozoita sei kuzokuonai, zvandakuigirai ndezvipi, ndeizvi, ini ndakudzokera. Kana ivo vazondibvunza tozotangira papi ipapo. Mudhara wako namhomuzi wako vachiri pamwe chete? Vanotogara vese, vanogara vese. Saka kana uchitaura kuti kuwanzira masini mudhara wako, still mukadzi nemurume kava angori munhu mumwe chete, chero akapa mudhara wako zvese ka, but still vanongoshare because munhu mumwe chete. Inini newe tiri panapa nditoshanda tese. Po apauya munhu anditi ovati chibanda ndakuigira zvinhu izvi, anotaura zita rani, kunyange tichazodya tesasa ataura zita rani, inini ndichatorwadziwa kuti ko chibanda ndiye auya akapiwa sei, ko inini kunyange tichadya tesasa zvinombonzani iwewe. Manje mhomuzi tamena mhomuzi ka ona umukirwa ngozi kakuita sei kwe? Aiwa, ngozi inoonekwa wangu. Unozoti munhu mukuru ndoda kuudza, waudzwa nyaya iyi aumhanye kunotsamwa, unofanira kundidedza. Handiti dai ndandiri inini handiti ka inini ukwana zvandiri kuita izvi ndozoti mwana wangu anogona kuzozviona, but mwana wangu ndisati ndauya kuno ndakagara pasi ndikati mwana wangu paachazozviona ndofanira kumupindura kuti chii, mwana wangu ndichafanira kumuenda nenzira yakati. Handiti ivo vaudzwa, handiti waifanira kundidedza. Sekuru mandiudza maita basa, mandiratidza maita basa, mwana wehanzvadzi yangu garama. Musikana yakuno ndoenda garama. Ko iwewe sei wakazvipira kuti unoita zvakati zvakati zvakati? Ndobva ndawaudza zvinhu zvakaita sei zvakaitika. Waiyananisa chi? Waratidza kuti iwe hawafanira kundigumbuka. Manje iwewe wakangosimuka wobva ndiri kurengi kumba ndakwenda. Muda kunditi sei? Ndoziye oraiti omboti aise chibanda media ndoya asi ndoya ndiri kufungira. Imimi makatsamwe. Haungogumbuke ka munhu ngomhanya ungogumbuka. Tanga wavunza zviri kufamba sei? Handiti zvakazoita sei kuti iwe uzosvike pakudai so? Handiti uyezve inini ndinogara ndakatotaura kuti inini ka ndinoda kumbobvunza vanhu vese vari kutaura izvi kuti pane munhu here akamboti one day kubva ndakuziya akamboya kana kuti nedress kana neteaspoon zvayongo nditi o kana kuti nechi ndakaita mari dzangu handina vamwe ndaitwa unochiya chikumbira handina munhu atambondipa something chibana pandakarwara inini kando pandakaona kuti ini handina hama ndiri ndega nokuti inini handina munhu wandisina kuzisa kuti inini ndiri kurwara ndiri kumbira mari yekuenda kuchipatara. Hazvaireva kuti mari ndanga ndisina kana kuti chi, but ndaivazisa kuti ndimboona kuti wane rudo here kana kuti havana. Hapana kana munhu akandipa kana $1 iri kana kundijusira airtime yekuti ozotiudza kuti unenge wanzi chii kuchipatara. Hapana. Nhasi unowazondoona pachibanda media ndopa uchida kutaura laba ngawambondisiya. Ini kunyange wakatonzi vanhu vada kutondiramba zvamuchose, ina handirambe kurambwa ndobvuma. Ende musi wandofa mukanzwa kuti ndafa mukauya ipapo munoti mwana wedu aive president iri kana kuti aive chii. Imuchiramba kuviga asi pane vanenge vakatomirira kuviga. Richitonanga bhazi reDavzini rinenge rakatonanga ikoko kumusha. Handivigirwe munomu. Haripinde vakadzi vevanhu nevarume vevanhu. Rinozara nemahure. Ndo anenge akazara vachisvika vane ushinga. Musi iwoyo ndo pacharohwa hana dzenyu kwete zvepanapa paTV. Ndo pamunofanira kurohwa nehana kuti mwana uyu chirudziko chaititirechi muchaona nezvamusati makamboona ikoko. Noti nne ndakakwana ndine timu rangu tiri pabasa wachinoviga gamba
ndinenge rafa. Saka ngosandityira unoti nini upenyu wangu ndakaprepare. Yeah. Alright. Saka wakatojoina kudhara Doves funeral. Kudhara. Zvangu zvitori mutara, hazvisi mudust. Ngonzi nhasi musikana afa. Ndakatovaudza kunyange vasikana vandotamba nevanotozviziva. Ndakaudza kuti bhazi vanoda kuenda ngavapinde mune dzavo iri bhazi rinenge rakamirira vasikana vebasa rangu. Mota iyi inenge ine madzisawira mahombe. Wakarowa mabhurani mapendi. Ndozvavanenge wakarowa varume vatinotamba navo mubasa redu ere munovaona ikoko. Saka varume vese vakakukecheka kuti maboyfriends ese wakambodana nawo wakatovaudza kudhara vanenge vari kwere kuzuva guriro zuva rekufa kwako. Zuva rekufa kwangu inini handidi kunyeperai. Ndine pandakatombozviisa pastatus pandanyora kuti rest in peace. Ndo pandakaona kuti aiwa ndine vanhuzve ari kuchemerwa kupi chii chaitika aiwa hainangu mafanzi ndinawo. Saka ndotoziva kuti musiwoyo chete kungoisa chete pastatus kuti aiwa zvaendwa aiwa munovaona vanouya. Anenge aisa pastatus ndiani because unenge warowa pasika tinasawira kungoti chibanda turika kuti rest in peace one totoenda zvedu kumushando tovigwa zvakanaka. Imi mune makangotarisa tongokuzeri ngotarisai motarisa ini ndoenda zvangu newangu imosara newenyu. Unoudzani kuti chingotarisai unongosataurika. Ndine ndisipo asi nini ukona kuti chii hapana munhu asina muturikiri kunyangwe ng'anga ine muturikiri muprofita nemuturikiri ndine wangu andotoudza dzese. Alright, ngatiti watanga ndiwe kufa iwewe. Ichibanda media iwewe kuzokava funeral iyoyo. Inouya. Inofanira kutowapo. Nokuti ndoya ndoshanda nayo mukashayikwa imimi zvofamba zvakanaka here. Hazvifambe zvakanaka. Celebra yenda ngatiri vige guys muchiita zvinhu zvenyu. Atizobva pataka kumhanya rinana kule nana chichichi because iko zvezvo vanhu vachinji vanenge vakatotsamwira chibanda media yakauti ndisiti kuburitsa nyaya dzameno. Ko iwo vanogokutsamwira iwo unenge watadzei zvako. Iwo hauna zvawatadza. Zvakafanana nekutsamwira Doves inenge yatadzei kuti mauya nechituna moitsamwira aiwa. Vigai munhu chamuri kuita kuviga munhu. Shandai basa renyu. Aiwa tiri kupanza. Ndofunga kubva pai. So far taane nguva yakareba ndobva takutokwanisa mwedzi tisati kuita mavideos. So far warara nevarume wangani? Nyangu handidi kunyeperai handiti muziya pane box redu takanotora nyiriziya takatora rekutanga ndidi rekutanga ndoandiziva kuti rakaempty saka handisi kumboziva kuti wawanganini. Rekutanga rere ratakaburitsa 3 tichipa musikana yoyo chimbomiro wakadaro. Muri yeZimbabwe box rikutaura nezvareri ibox remacondom. Tine box ratakamuperekedza kuti anotore kunopiwa macondom amahara. Iye nekuda kwokuti munhu asina motikariwo saka angonditi chibanda patakapedza show ndine zibox rangu rakakura ngatiendei kuchinotibatsira kutakura macondoms angu unonisiyawo padheni patangomubatsirawo. So box iroro ndo raakutaura nezvaro. Tichataura nezvebox iroro maybe pamavideos anotera yanditika. So garai mangosubscribe malike this video nokuti kuda kwacho acharamba achiuya pano pachibanda media nenyaya dzakawanda dzakasiyana. Right, kuda ngatiendere mberi zvedu nenhau yebox iroro. Saka pabox iroro yanditika takabvisa 3 tumakadbox bvata pamusikana rinenge rine 30 handizi rinenge rine 30 man rinenge rine 30 tumabox twetu ne 100 ina hangu handizivi kuti rinenge rine mangani iwe ndokuindustry kwao ndoungatotudze iri cardbox ke rine 30 tumabox twetu tumabox twetu tine makono 100 chandiriziva ndechekuti pa 30 tumabox twetu takabvisa 3 vakasara 27 pa 27 anandinawo ndasara ne4 tumakadbox 200 mamwe sakashanda hainoshanda ndoshanda mukoma chibanda ndidi kunyepera inini pabasa rangu ndozvitemba
nokuti andigare pasi ndiri munhu yokuti zvamai manje ndiri kungwavha nokuti pane kasini kandoda unoisisa pamba pamai vangu saka ndine ndichijoinisa zise ndikamhanya kunoku mukandipaka mandipakeke ndomhanya kubasa kwangu uku ndonotorera ndatorera ndichidzibatanidza saka pane zvandinoda kugadzisa saka zvamai manje mari ndiri kutsvaga zvokuti kana ndikatoitirwa queue yakabva pano unosvika kutaura kuti unokwanisa kuwasevha kuda pana vane kutaura isi almost 100 meters varume vakazara munokwanisa kuwasevha ini ndowasevha zvokuti paden pangu ma1 baba panonyadzisa kunyange ini mai vangu chepo kaudai wakatondinduda kuyamba kwako mwanangu handaibvuma nokuti hazviite ndaigona kuzo ivo vanogona kunge vasiri kuziva kuti chii chiri kuitika asi ini ndega ndengoti chiko chine chimbonyazoitika masikati avanofona vanouya chinoka manheru ndipo vanomirira pamba pedu pane miti unongona mumwe wazembera miti saka ini nangu kutsvaga mari ndotsvaga kuda da kumbodzokera kutaura panhau yawati panapa nekutaura uku ndambotaura nchiti panenge pane kaita 100 meters ndofunga kana pesa pakamira varume apa baba iwo uri 1 maybe versus varume 50 or 100 pane tikabonde paipeka pane friction inenge ichiitika paipeka in and out unongoziva pano pakaramba pachikwizika kudai soka ifriction kai panopedzisira pakupisa saka iwewe haupedzisira wakuzorwadziwa here because urinzwanzwe uri 1 versus 50 varume pari kukweshwa pano 1 vanhu vari kukwesha vanhu vakasiyana. Tell me the truth kuda inini ndoda kukuudza chibandi ukona kana uine zvinhu zvako zvakakwana hauna chaunonzwa 1 iwa uri musikana anoenda kuchipatara kunorapwa nokuti unogona kutonzwa mumwe munhu uchiti apinda kana nevanhu 4-5 utanganzwa kuti chibereko changu chakurwadza ukaenda kuchipatara chimbomira wakadaro chikuda nhengo yechirume paineswa mukati handinazoziva da kutodzidza ubva kwamuri kadi makaona zvakawanda kana machiti chibereko changu chiri kurwadza inonoguma kuchibereko here zvinofamba sei inenge yaguma kuchibereko saka inini zvandoita ndikaenda kuna chiremba wangu ndonovaudza sekuru ndoda kubayiwa injection ndoda kubayiwa mazuva anaya ndiri kuita akakunzwa chibereko changu chikuita sei chikurwadza ukabayiwa ukapiwa matablets ako ukanwa upora handiti kana ndiri gwindirisa izvezvizvi then pandinopfekedza protect murume paipai ndine yatinoti lube ukaitora lube ye ukaizora pamusoro peprotect paipai haurwadziwe haisvuure ine kakutsvedzerera kakanaka kainoita plus inoita kuti murume akurumidze kupedza saka ndo zvinoitika saka ndazora lube yangu taita sex yedu murume manje nekakutsvedzerera kaikai haanzwi kunge akapfeka protect anotonzwa kunge ari kuiseketese yakadaro kurumidza kupedza next ndakutopinza mumwe next ndakutopinza mumwe saka zvakafanana nezvezvi nepressure ndinayo noti ndinoda kuti by 20 June chinhu chandiroda unogadzisa kumba kwamai vangu chinofanira kunge chaita sei chaita saka ndiri kuti manheru ndogona kumira na6 7 8 9 10 ndogona munge ndatoka ne25 kana $28 madhora kati kumanya hatichatauri zvemapondo kana hatichatauri zveveve vari kuwedzera $28 handiri kunzwa vanhu 28 vandapinda nawo ndobva ndatochipinda mumba ndobva ndatorwa giya rekubhawa ndobva ndaenda kubhawa kubva vandi kunoita sei ndikunochimhanya futi zvakafanana nokuti ndabva parodi ndobva ndanogadzira ndobva ndaenda kuSouth Park unoedzerwa uri patouchline handichanoite zvezvi zvemubhawa zvokuti ndoda kuonekwa ndoda kutsvaga chibanda ndiyo mhenezvi inombotanga ndinwisa doro aiwa ndiri kuenda kutouchline kunouya varume vese vari pakumhanya ndoenda ndonochimhanya kana ndobva ndamhanya kana mashotime angu kana 10 imari rovha 25 andamhanya kumbaya plus 10 usiku umwe chete manheru masikati ndiri kufonerwa nevamwe manheru ndiri kugadzirira ndiri kudzokera saka zvinhu zvezvokuti unenge watojaira zvinhu zvako
plus unofanira kuita kunge uchinotariswa unana chiremba usaomera kamari yekuti hai inini kuzasi kwangu kukurwadza handingamboburitse kaya ndakashanda nezuro iyaiya wakomana unofa unoparara chibereko ichi gara wakagadzirira munhu soja rinoenda kure rinogara rine pfuti dzaro nemabararo saka ndo zvandoita hangu. Wataura nhau iyoyo yekuita zvinhu zvinoyemura kumusha kwamai wako. Zvii zvawakaronga kuda kuwaitira? Inini pfungwa dzangu nasingade kuzvitaura pana munhu ndoda kungoti vazongoona zvaakuitika iprivacy yangu. But nhasi hakuna privacy because utori pamedia, so nyika yese iri kutokuona, wese munhu ane access yeinternet ari kutokuona all over the world. Tell them. Inini plan yandinayo ndine kushopu kwandochengetesa mari yangu. Ndinoti pawiki pega pega wiki rega rega ndinoendesa $100. Ndine mukando wangu wandotamba but handutambira nkwepo ndotambira budiriro wema $100 per month. Saka mukando yokushayiwa June. Then tashare ndobva ndanotora yandakaiya ndochengetesa kushopu yayi ndo collecta mari yangu. Zvandiri kufunga hangu kuda kunoisa kachibhorani. Ndaisa kachibhorani ndiri kuitira life yangu mangwana. Ndinogona yangu nevabereki wangu nokuti ndinogona kumuka ndichiti ndatadza kufa kuti bhazi redhavhusi ridzike nevanhu kumusha. Inini chihure ndagombera kumana rege ndienda hangupi kumusha. Ndaisa kachibhorani kaikai vaiziya ndine plan yekuti ndapamusha inini ndinokwanisa kurima garden. Ndakutoita mari semunhu akajera kugara akabata mari. Ndinokwanisa kutotanga kuita zvezvidhina ndichitengesa semunhu akajera mari. Saka ndiri kufunga kuti ndikaenda ndonodhirira kachibhorani kangu koiswawo padheni, then mangwana ndova ndiri munhu wokunziwo ndiri parinani nokuti hapana kwandinogona pamwe mwari havanambotongera kuti uchafa wane 38 years dzakufungira undogona unosvika kuma50 chakuti wachembera. Hapana kwanichasvika ndichingopidiguka kandichirara negotsi uyai vese aiwa zvine zvisakwanisike unenge waneta. Saka ndo plan yandinayo. Aiwa, hatiri kupanzwa muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwawo zvakagadzirira kuda ramangwana rake achinge asiya basa rechipfambi. Handizivewo kuti iwe ramangwana rako wakarigadzirirei. Hanzi ramangwana rirongere, zvakanaka kuti ugadzirire ramangwana rako kuitira kuti uchinge wabva pauri ipapo pangave pakamba obviously kuzoti wakapinda basa chasara kubuda, wakazvarwa chasara kufa, wakaroorwa chasara kuita se kurambwa igaroziva. Saka ndofunga ndinovimba kuti mashoko echenjedzo kuti gara wakagadzirira ramangwana. Handitika kuda asatapedza nyaya. Tukuramba tichienda. Amene ungade kuti kudii mashoko ako ekupedzisira maringe nebasa rako iri kuti zviri kufamba sei? Inini chandoda kutaura panapa, chandoda kusiyirai kune vasikana vandoshanda nawo. Next time motarisira ndichauya nebox remakondomu, ndichatraya kutsvaga chimwe chisini. So vazhinji vanochiziva chichishandiswa muchipatara, but inini ndichave ndinacho pano ndichachitsvaga. Ndokudzidzisai mapfekedzero anoitwa kondomu, ndokudzidzisai mazorero anoitwa lubu, kuitira kuti vai vanouya vakarongera hure. Kune vanouya vakarongera hure kuti nhasi ndodorisura nedhura, iwe unenge wakamuhwina. 1 2 chandinokuudzai ndechekuti muchihure matirumu ngative tichazotukwa tichinzi hure, asi raive hure rakasiya chinhu chiri apa chinova chiri chinhu chichasara chichibatsira vabereki vedu. Ngoti raive hure zvaro asi rakandisiyiro kaboyiskai kari apa, raive hure zvaro asi rakandisiyiro chakati chirapa. Saka ngatihurei tichiita zvinhu zvine musoro. Ndo zvinhu zvandoda kudzidzisa mahure. Tikahura tichiziva kwatakabva, tichichengeta vabereki vedu, zvinhu zvinotibatsira.
Aiwa, tinotenda kuda nemashoko ako